Kanchanye kanchabatwa nemhosva. Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro vedare vana Sabhuku, Sadunhu, mambo vaMutasa neutungamiri hwavo hwese huri panapa. Zita rangu ndonzi Blessing Togarepi. Ndakandondoroora muri ana Chihotai musi wa6 June 2026. Pandakandoroora ndakandobvisa mari 2,200 US negrocery re723, ndikaita deco re150, ndikaita catering ye200, ndikaita mbasha dzerora dze180, ndakagadzira musoro 100. Samari yese yakaita 3,575. Saka ndakandoroora ndakanataura naiye Aisha, madzimai vangu, akati no, baba vangu vake vari kuDubai. And pandaidana naAisha uyu aitoti do baba namai vake vakasiyana, iye ane 9 years ari mudiki. Saka patakazongoenda nana baba vangu vaTogarepi, baba vangu kutondoroora kumba kwavo. Saka tasvika kundoroora kumba kwavo, vakatigamuchira, tikapinzwa mumusha. Iye Aisha akati no, baba havapo, kuchaya munini wababa achamira sababa, bamini vake ndovachauya. Pakauya tete, vakaidza nditete vaAisha. Saka patakandoroora, tapedza kundoroora kudaro, vakatimbisa, takangimbisa tichapiwa mukadzi musi wa6 June 2026. Ipapo vabva vazopostponda, vakati no, tasina kugadzirira, pane zvada kusiyara pedza neso, saka unozopiwa mukadzi musi wa13 June 2026. Vabva vazopostponda zvekare, vakati musi wa20 June hapana chakabuda. Ndo pandakazoenda kotora nyanzvadzi yangu, mwana wamai vangu musikana anzi Rosemary Togarepi, nemukwasha Nixon Matanda, tikaenda kumba kwavo. Tasvika pamba pavo, isakaenda in peace, tichiti no, tichatonogara ikoko kumba tichifara, sezvo tiri vakwasha. Takapinda mumusha, tichagamuchirwa. Pamwe vachazonyarawo vega, no, unozoenda nemukadzi, tiri kumba kwavo. Saka tiri kumba kwavo, tichongosvika, so mai vakati no, uri kutsvagei panapa, unofanira kwana baba. Tikati ingawani ndakapinda mumusha menyu semukwasha, takaombera tachitokumbira ubude panze, Blessing, nekuti zvaoita izvi hatisi kutokuda. Saka ndabva ndatoramba ndada kutobuda panze. Musikadzi abva auya, abva asvika, abva atsamwa kwaari, akati Blessing, buda panze muyati pamba pedu. Ndokuzobuda panze, sauda kubuda panze, musikana bhati bhasvikirwa nezviri maari. Saka zvakataura ina handitozivi zvechivanhu pamusoro kuti chii, ndiri kutaura hangu zvandakaona, handidi kuzojaja kuti mweya upi kana kuti chii. Saka pavakataura anzi iwewe uri kuendesa mukadzi wangu kupi, and iwewe uri kuda kutora mukadzi wangu, iwewe ndiwani? Saka tatabuda murodhi, taenda parodhi area kwavanogara. Inini tiri munhu anonamato, because maitiro angu pakuroora nasingadi kusangana naye. Naiti kukereke kwandinoenda kuHarare handiti fornication, because pandinosangana nemusikana, chitendero changu chekuti ndakasangana nemunhu ndisina kuroora, ndakararana naye, zvinobrodza business, zvinobrodza zvese, because blessing yaMwari inesipo inondiprotect, because ndinaita zvinhu zviri offline, ndida zvinhu zvine blessing yevabereki. Vabereki vake saka ndicharara naye, ndichamuziva naroora. Handina mbobva narara naye bva takadanana. Pakudanana pese handina kuwana day rada tiri 2 pese aiuya namai vake, achifamba namai vake pese. Pataibva kuHarare svika kwaMutare pese anenge namai vake. Saka ini pakazobuda shai racho,
namrod ndokuzo indataka unamata ndikati inezita rajesu inandike zvino iwewo kauri mweyo ndori kutobuda panapa fire because uyu mukadzi wandakaroora indotokubvisa inini because unofanira kutotsvagirwa mukadzi kwaunoenda ini ndinoda mukadzi wandakaroora inini zvanzi iwewo unofunga kuti wakangwara unosvika wari mupenyu ndati ini ndinotosvika ndiri mupenyu ndotokubvisa fire samukadzi ndokuzondibata akazoya pagotsi saka mweya wava wakamugara manje bvaya padhuze pandimona ruko naurwadzi wakumonwa ruoko zviya inini ndikati fire bona because chai chakamugara chinhu chacho ndokuzobata ndichiti fire mai vakuya kuti iwe ukasa chivanhu chemupa mavo because handizozivi chivanhu asi later on tichitaurana nabamini vacho iyo vana aisha vacho vakamira sababa taura chokwadi mukwambo kwakusina hama dzekwababa ndemubamini vacho inini nditori cousin brother yaAisha because mai vaAisha naAisha mai vangu namai vaAisha masisters ndokutaura kwavakataura and vakati no ivo mukwambo nyaya iripo zvinhu zvakaitika hatizvizivi and tete vaimira satete vaAisha mukadzi webrother yani ya baba maona saka ndo yaitomira sababa ndo chokwa chatakazoziva kuti no pano tara chokwa Aisha hana baba ona baba wake ndiye ava isi takazongoenda kumba kwacho nababa nesista yangu nevamwe nano rega tindoziva kuti mukadzi ndiri kupiwa here mukadzi kana kuti topiwa here roora vakati no isu chatingakwanisa kukupa tinokwanisa kupa $1 gupuro chete iyi mari inonetse roora kuti uyu anenge apiwa here akaenda abva kwamutare umwe abva kupi aenda nakupi kuva hakuna mari inodzoswa munhu chatingakupechi $1 regupuro unfortunately ndandakaenda nababa nababa vakadhakwa dheri racho vaingobuda achishetuka achingofamba chokwadi chandiri kutaura patakaenda newe kwangu saka tasvika kumba kwacho taita dare indakachema musodzi mwoyo mangu chiti mukadzi wangu ndomuda zvisingaiti ndokumbirachi ndipiwe chance mhosva yangu yandiri kushaya ndeipi vari kuti ndakatuka amai vemukadzi because handizozivi kuti indoziva kutuka pamwe kuti tseke bva panapa imbwa yemumusoro pamwe ndokutuka kwandinoziva ini kwandakaita inini handizozivi tsika nemagariro atete tsakaita pandakafonera Aisha ndikati Aisha iwe wakandivimbisa kuti uchaenda neni ko musi wowo pandiri kutokuroora iye Aisha wacho ndakamubvunza kuti why muri kuramba muchipostponda iyo zvimambopostponda mapostponda iyo zvisi zvakutonetsa kuti vanhu vanetsa zvakukureta mafrictions emufamily tisu takaunganidza vanhu tinofanira kugara tagadzirisana pachino Aisha hana kunipa mhintiro mai vake vakutora foni halo mwana wangu ina handizofara zvakuita unotuka mwana wangu Aisha sei uchituka mwana wangu Aisha because Aisha uyu handizvifariri zvaunoita Aisha because uri kumutuka nati mama ina ndautuka Aisha toda kungoonesana wanditukaka hauna respect wandituka ndakutoita se ndakutokublocka Aisha abva atotibloka autedzera mai vake no mai vake vakakublocka uri munhu asingagoni kutaura zvakanaka una respect neabereki nanakutotsvagirwa zvinyaya I think nyaya yacho ungeta izvo ishu yekuti wakaroora asi waroora ubva wanyimwa mukadzi wozoti papa mberi wakuda mukadzi wako uya kutaura kuti mukadzi wako haroora wakutanga kuziva kuti wakatsotswa kuti pawakaroora ainzi tete haasi tete aizi baba haasi baba handizvo anga akazidei baba wacharo nanakava vasavandizoti vavere umwe ndibaba umwe baba neumwe wacho vave vavarikirana baba naona 1 2 Aisha Aisha ndiye akavhara chiso chake
mai acho ndeava vagara pasi aisha akavhara meso kuitira kusaonekwa baba angari paboshe ndime eisunga pamusoro idano masabu vanasaduna namambao ndasumuka inini ndinonzi Innocent Balala ndakamira sababa vaAisha kubva kumba kwawana Aisha. Nyaya iyi tainzwa Blessing achitaura, asi ndinokumbirawo kuti ndimbodonongodze maitikiro akaita nyaya. Ndizvozvo. Makatora here mari yaBlessing? Ndizvozvo. Blessing takamugamuchira semukwashi. Makatora mari yake? Ndizvozvo. Muchiti ndei? Ndeyerora ndarodza mwana. Marodza mwana ndizvozvo. Marodza mwana mukadzi wake makamupa here? Mukadzi asati aenda mambo wangu ndo pane andoda kutaura. Pane zvikonzero zviripo. Already ka kuti uchapitaura kuti unoda kuendesa chichaiti? Ndizvozvo chaizvo. Nekuti kubva pane zvataura Blessing zviri kuratidza kuti muchatowirirana. Ndizvozvo chaizvo. Ndizvozvo. Saka maybe to cut the story short, ndekuti unditaura kuti mukufungei? Ndizvozvo mambo wangu ipapapo ndikwanzwa, asi dai magona mambondipawo mukana kuti mumbonzwawo divi rekwedu, sezvo iye akupaiwo divi rake renyaya, mamiriro akaita nyaya. Right. Inini ndinoshandira ndiri kuMozambique, ndinoitawo mabasa emaoko. Takafonerwa namama ichinzi chimbosvikai kumba. Tikasvika kumba kanzi mwana aroda kuroorwa. Mwana aroda kuroorwa? Ehe. Kanzi mwana ari kuuya kubvisirwa mangwana. Ndikati sei wari kumhanya? Isu ndisu wana baba. Wakapiwa nani zuva rekuuya koroora mwana? Kanzi iye akati handina nguva, zvinhu zvake tatozvishayirwawo, nekuti iye akatanga kupa dheti musikana kuti ndinogona kuuya musi wa20, vabva musi wa20, vati musi wa13, vachinja dheti, vazongoti musi wa6. Tikaita bishi rekutobvawo kwatatiri, tikati chinhu chakanaka, hatingadzivisi vanhu vada kutanga musha wavo. Tasvika pamba, wauya Blessing, taita zvatakaita zvirora, rora rapera. Akanzi nemudzimai wake, Blessing, tataura nawana baba, wati tokumbirawo nguva yekuti ndimborongedze, ndimbogadzirise zvandoda kugadzirisa. Ndodini? Ndoperekedzwa ndochiuya kumusha. Tanga takakumbira 2 weeks paine zvataa tichida kugadzira. Pa2 weeks ipapo dzisati dzakwana, watanga kufonerana vatoti ndokupa wiki. Handati anyway it's okay. Pawiki ipapo wakauya iri Saturday. Then mwana wedu Aisha akatanga kurwara on Wednesday, Thursday, Friday, achicommunicate nemurume wake. Handisi kunzwa musha. Chinda kuenda kuna chiremba. Vaenda kuna chiremba. Saturday akasvika. Nyama hadzisati dzabatana. Handisati ndaita anything. Neurwere rwauri kudini wamukuziva. Then akatanga kureceive message from Blessing. Achiudza kutoti hunhu hwai hwamakundiitira, ndakauya kumba kwenyu nerudo, hechichi. Wautanga kutaura zvakawanda.
kata haizichi hapana nyaya iripo kozi iwewe uri kudini uri kurwara. Tabva ipapo hapana kuita mazuva blessing vauya musi wa16 akasvika pamba wanogara mama naAisha naGogo vari 3. Then wakasvika manheru around 7:30. Then approach yawakaita pamba kusvika. Nowadays munhu wese ari kuzviziva kuti ine danga mvura kune nyaya dziri kunetsa dzemabhinya dzemarobharizi dzechi apa pamba panogara vakadzi chete. Hapana munhu akafonera kuti ari kuuya ende vanhu vaakauya nawo zviso zvavo hatisati tambozviona. Inisu takatofonerwawo kubva kudzimba dzedu. Ndo zvasvika kunoku munhu atosvika otanga kubhaja dhoo kuzunguriro ndakarora panapa ndauya tora mukadzi wangu mudini machi mukadzi wangu tamhanya tadhiraivha tasvika kumba. Chii chiri kuitika? Tatorana tapinda mumba kanzi ndauya vanhu vavakauya navo havari kuti tete hanzvadzi yake ndiye akatanga kutaura kanzi isusu tauya kurifa ndiye mari yedu muri kutinyima mukadzi. Kati manyimwa mukadzi nani? Rifandi inyaya dzataurika kupi? Pane nhau yekurwara kwemwana, nhau yakadai. Havana kudini kuzviteerera. Mwana anga achirwara jeko anogona kuzvitsanangurira kozi ndedzemadzimai. Jeko hachisi chirwere chekuti munhu anotadza kuenda kumba kwake kwaarova nenyaya yekuti ane jeko. Vakadzi vese vari kuona kuti mudzimba wese apa imi nyange wakatogara izvi zvakutorwara nejeko hamutoshayato nejeko. Ipapo saka izvozvo hazvitadzisi mukadzi kuenda kumba kwake kwaarova. Ndizvozvo mambo ndo chekutanga. Chechipiri, iwewe relationship yako nababa waAisha yakamira sei? Baba Aisha ndibamukuru kwandiri. Ndibamukuru. Baba waAisha ari ipi? Haasi muno currently musi. Ari kupi? Ari Dubai kwataurwa ari Dubai. Akakwasaina here kuti mutambire roa? Ndizvozvo. Akakwasaina? Ndizvozvo. Saka izvozvi rora makapana? Ndizvozvo. Rora here? Rora hasati adzoka. Ndati rora makamupa here? Rora takadzokesa mumusha. Makadzokesa kumusha? Kumusha kunani? Kumusha kune vamwe varipo. Sati vamwe se broad name. Makapani rora ilo? Kumusha kune wakoma tiriko isusu. Alright, in short rora takatora isusu. Mukapani? Saka tinaro rora. Saka utombondipira sei? Zvinoitika mambo wangu. No, izva totiziva nenyaya. Ndizvozvo. Kurorwa kwemwana uyu. Is the father in agreement? Ari in agreement here? Ndizvozvo. Ndizvo? Iwe baba wako ari kupi? Baba wako iwe? Inini wakashaya. Pane wanini nawana mupfumba wababa aripo ndiani? Wariko kuna bamukuru aripo. Saka sei akati imimi tuwana muende kutambira rora mukoma wababa wako aripo? Mambo wangu munyisha mumafamilies munowo nyaya dzema. Kana kuti alright. Munowo nyaya dzema. Toti pamunhu vari kutaura ndizvo. Asi iye Aisha haana here hanzvadzi yake yekutaura naye? Iripo. Iri kupi? Wakagara. Ndiyakagara. Saka sei makachengeta mari musina umba?
mirai azvitsananguri iwo atimaziva takachengeta taka uzazva taka kuchengeta mambo wangu izwa taka zviureve pane uwani paitori mari yacho iwo uri kuvaziva ukati taka you are part of the process ndizvozvo yes saka nauri part of the process inizvi pane mari uri kuvaziva ndizvozvo but ine am saying pachiwana handisi kana pachiwana hanzadzi yako ikarorwa une hanzadzi here ndizvozvo une hanzadzi here ndinayo yakarorwa mari yake yakatorwa nani imwe yacho ndakapiwawo chebandiko rangu akatora mari ndiani inini hanzvadzi ndakatorawo bandiko rangu ana baba wakatorawo bandiko rangu ndozvandao ndikubatsira ndizvozvo pahanzadzi yako iwe kana wakatora pahanzadzi yako rora yazvati wakasheya iwe nababa wako wakapiwawo pati yayo nababa wako kusii muda kuti hanzvadzi yake uyu imi munge mune sheya uyu rako baba wake uyu iwewe nababa wako pakarorwa hanzadzi yako iwe baba wako akatora mari imwe yacho akapa iwe asi uyu hanzadzi yake yarorwa iwe uda futi ungoende chekuita nemari why imhuri kana muri mhuri pawakambopiwa hanzadzi yako izwai guys izwai guys musamanufacture tumastatement tusina basa mukadaro mubatsiri because chinhu chinonzirora kana chinhu chinonzirora pane vamwe vanhu vazvikomita kupinda muroora handiti indokwana munhu asacrifice mari yake kuti ndauya mari yeroora ndaunza chakati ndaita chakati it means munhu auda chinhu chake handiti ini zviri kunzwa iwo autotaura kuti mukadzi iyeyo ndaita zvese ndoita sanisa ndarara naye handisa ndarara naye asabvisa roora ii saka muda kuti ahure manje muda kuti aende kuhura makachengeta mukadzi wake wakabhadharira mari muda wazomupa mukadzi pamunoda imi pane zvakatomboitika mambo wangu tazwa tisati tasvika nechokwadi pane imwe nyaya yatotaurwa futa yekuti uyu musikana akabudirwa ichokwadi ndizvozvo akabudirwa saka unozvitaura sei utaura chirwere chejeko chisina basa usikatauri nyaya chaiyo munhu akasvikirwa handiti paakasvikirwa akasvikirwa nani akataura nezvei aiti chii because chakumisai kuti musape mukadzi kumurume wake chinhu chakabuda paari ndo chakutarisai kuti mupe mukadzi wake ndo nyaya chete izvimwe zvezvamudoti nyepera uda kuedza kuedha 1+1 x minus x times x what asi nonsense nyaya chaiyo ndeyekuti chii uyu mukadzi aroorwa maakuda kuti achiende kumurume wake ndokubva pabuda mweya kuzuyataura kuti ndakabatwa inini iwe umbori anada kutoda kuendepi nemukadzi wangu umbori ani ndozvataura kuti ndakazi uri yani uda kuenda nemukadzi wako ende munhu abudirwa ndiani mukadzi wake unonzwa mukadzi wake ndiyabudirwa but imi munoda kuramba chokwadi chiri pachena munoda kuramba chokwadi chiri pachena inini zvandoona nezvekuti mamboka chokwadi chiri apa ndechekuti taisaziva kuti pamusikana pane zviri pane mweya uri saka tazoti musikana arohwa ndo pazobuda chinhu saka kuti tishaendese mwana kuti aende kurohwa asi paine zvabuda hazvichaiti tinofanira kunga tatanga taita sei tagadzirisa zvinhu zvani zvedu put our house in order then tochizoti kana mukomana nechii nemusikana wachiri kudanana then toita process yekuendesa mukadzi zvatopera nozvekuti nyepa uda kungwarangwarabasa pamusoro emambo saka isusu tiri kuti orit izvo mwana akuda achitaura kuti uyu pabuda pamwana pari kubuda munhu akuti uda kutora mukadzi wangu iwe uda kuendepi naye makaitei after that pamusoro emambo yes ndofunga tambotaura kuti takakumbira 2 weeks tichiti pane zvatoda kugadzirisa but muruzvaizvitaura dambudziko riripo blessing anotora sedambudziko asi kwatiri mambo wangu hazvisi zvitsva tinozviziva izwa shamwari zvinoitika upenyu
handiti uri kuona misha yese mune zvirimo mumisha asi munhu kana auya kuorora handiti anotaurirwa chokwadi haawigirwiba anotaurirwa chokwadi. The reason why pakuita dambudziko is because hamuna kumutaurira chokwadi paakabhadhara mari yani yake. Mudai makamuudza kuti Blessing mukadzi wawadii waroora pane nyaya yakati iri pari yatoda kuita sei yatoda kugadzisa. The choice is yours to take or to let. Musati matora chii mari yemunhu. Handiti the moment yemakuita sei yekuti matotora mari yemunhu handiti yakutonga extortion nechi because you matora mari yemunhu 3000 mauchita aura achagudi odhora kupuro muruti extortion mambo izwa shamwari. The problem is not his problem. He gave you what you wanted. He gave you what you asked for. And then mamatimi munhu handiti muruzwa munhu kana nemboriwo munhu autotsvaga kumana dai wekuharare chidi zvese mukadzi anobva ndamboyabota handina ndikutomirira kuti ndabhadhara mari yangu ndochiyabota rangu. Munhu wabhadhara mari yake wakuti gai ndochiite mudedede regangu imi imoti imbomira ruti guys. What are you saying? Ruti iti mwana wenyu zveshe anokutaura zveshuwa kuti zveshuwa kuri masadasi anobva ndamborana naye handina handiti munhu abhadhara mari yake handiti then you deny him zvaarorera zvacho. Waiita sei? Ewe Blessing, put yourself in his shoes. Ewe wabvisa marozi mbomira. Nimbogadzirisa. Uyamswa 6. Uyamswa 6. Was 6 mira. Uyamswa 16. Was mira mswa 16. Uyamswa 26. Mbomira. Mira. Urwara munhu. Munhu urwara mtaurapisa. Imufunga kwenyu mtu ati Blessing aita zakurapisa mukadzi wake Jeko. Magaino akazara mtombo. Imufunga kwenyu Blessing aita zakurapisa mukadzi wake Jeko. Ndino muizota. Zveurwere mambo wangu ka wari kuziya Blessing ari kuziya Aisha ari kuziya Jeko iri kubuda zvejeko iyi yekubuda iyi mambo wangu patakakumbira mazuva isusu tinowo chiwanhu chedu handiti asi zvakaitika izwa shamwari zvatokutaura imimi munobhilivha kuchiwanhu ndizvozvo asi bambo aya matozwa ndada kutokanda Holy Ghost fire Holy Ghost fire mukadzi akatobata kuti Holy Ghost fire zvinhu zviri zvitendero zvatosangana zvisingawirirani. Uyu mukomana akwanisa kudzipwa akuita bota auyabota akwanisa kudzipwa nemwana wenyu already ukaona akwanisa kumubata andika panze pachena hawasati wambodii hawasati wambopinda kana mumba handiti asakukwanisa kutomubata kutomutaura kuti iwe handika what more wawega wari 2 mambo wangu inini ndikuti guys bvumai mambo tine problem on our part. Problem yedu wataura iwo imwe statement wataura kuti chinhu ichi kumhuri chinozika wataura wega iwo kana kumhuri chichidii chizikana. Saka makaitirei? The issue is not about kuti hatiri kuti Blessing nemukadzi warambani asi tiri kuti isuka kana maiziva kuti munhu mwana wenyu ane dambudziko iri sei makaenda kutora mari yechi unoza chatrigger kuti uyu azobudiwe chii chatrigger inyaya yekuti roora pabviswa chii ndo zvatrigger izvo kuti pabviswa chii roora kana pabviswa roora uyu ari kuti mukadzi wangu akadii akachengetwa andika uyu chatoziva mweya uripo toziva kuti mukadzi wakudii wakuenda andika ende pachiwanhu chii chinoitika munokwanisa kuurayisa Blessing anokwanisa kuenda kumba kumwana wenyu anoenda naBlessing asi Blessing haararamibo nenyaya yekuti achanzwa tora mukadzi wani atora mukadzi wako wofa but imimi toti here munhu wofa nechinhu chamunodii chamunoziva aiwa apa ngatisapedze nguva pamusoro mira apa ngatisapedze nguva basikuru Alisha ari Aisha
Aisha, Amen. Chandula iniza. Aisha. Ini damdziko iri rikutaura unoriziva here? Pamusoro imambo. Ndofunga Blessing andisina kudzosera yangu kumashure. Asi ndofunga Blessing paanga achitaura hamuna kunyanya kumuinterrupta and side redu isusu hatinokwanisa. Izvazvo pane two things. Wamwe wese watopinza mukati menyaya yacho hawafanirwi kubatsira mukati menyaya. Nyaya ndeyako nani naBlessing. Muri two. Kuti ndimi munofanira kulidha vanhu vese, hamufaniri kulidwa nevanhu. Because marriage ndeyenyu muri two. Ndosaka ndokunzoti inini problem yataona Blessing iripo here. Arisi dambudziko pamusoro imambo. Ini Blessing chakaitika kuti tinetsana ndechekuti arisi dambudziko ndandisingakwanisi kuti ndinase kuudza hanzvadzi dzangu kuti chii chiri kudini chiri kuitika pandiri. Pandakabvisirwa naBlessing ndakamukumbira ndikati Blessing ndandichimbokumbirawo 1 week ndiclear zvinhu zvangu then ndobva ndauya paweekend. Saka ndaifanira kuenda kuna Blessing paweekend. Saka during that week mambo wangu ndakarwara kwete nejeko basi nditori nemaprescriptions acho ese ndichimutumira ndandisingafambi kana kuita seranga risiri dambudziko rejeko chete. Ndainzwa kupera simba inini period yangu inolasta for 3 days. Asi ipapo ndofunga ndakapfurikidza ndikaita 7 days. Handizivi ndakangoti maybe kutya kana kuti kuvhunduka marriage or anything. Vandatomuudza saka Blessing inini anga akanditi haana kutumira mari yekuti inini naana tete wangu tikwire tiite sei tiende mazvinzwisisa. Saturday yakasvika and taitotaura musi weFriday. Haana kundiudza kana kunditumira kana kundiudza kuti ari kudaidza vanhu avo. Akazotaura it was around 3 musi weSaturday day randaida kuenda. Inini wacho handina kuzvibvunzawo mazvinzwisisa bva atondiudza ndikati wana tete havasati wasvika because mari aifanira kutumira aifanira kuti atumire kuna ana tete kuti tidini tisimuke. haana kuzviita izvo. Vaazondisira message kuma-around 3 zvikanzi koni musina kuenda ndikati hauna kutumira mari yebhazi uye vana tete kuti tisimuke havakandisusimuka kozi mari yacho hapatorimo mazvinzwisisa. Zvikanzi haudaro inini ndanga ndatodaidza vanhu vekumba kwedu kuti vauya vazokupemberera mazvo. Ndobva ndamuti koni musina kundiudza kuti ndandichirwara but we were communicating pese apo. Ndozvo ndakabva ndatomuudza. Zvikanzi tatoita dheko bva ndafonera vanonzi mbuya washe weekend ndikati agogo ndanzwa kuti kumba kwaitwa dheko kuti inini ndiwe ndine uromba handina kukwanisa kuuya. Mbuya vakandirambira wakati hakuna kana kuitwa dheko and Blessing wacho haana kumbobvira andiudza kuti iwo ukuuya nhasi. Chaitika ndechekuti Blessing ndamudaidza ndikati pfuura nepamba nemwana vako mudyewo keke because ibirthday rangu nhasi. Mudyewo keke nekuti ibirthday rangu nhasi. Saka pfuura nemwana adyewo keke rani ambuya. Pandamubvunza ndikati Blessing koni uri kundinyepera mazvona. Ndozvandakabva ndobva atotanga kungopotidzana neni ndikati inini handisi kunzwa mushe. Handisi kuda zvekuti tirambe tichinetsana. Blessing anotaura zvekutaura zviya ndikati ini zvekutaura handisi kuda. Ndikurwara handisi kunzwa mushe. Ndokubva ini ndatoona kuti ari kuda kuenda ndikati tinokwanisa kutaura mangwana hachazenge zaita sei dzadzikira tonzwisisana mangwana. Ndokubva ndadini ndaona kuti ari kuda kuramba achitaura. Ndopandakabva ndamubhuloka bva ndadini bva ndarara. Ndaakutonzwa ndakumacourse akupinda the next day Maxine paakupinda macourse evanhu mazvona bva ndatotaura tete bva wandifonera zvikanzi ndanzwa kuti bva ndatovatsanangurira nyaya yainge yadini yaitika. Zvikanzi handinambozviziva ndikati kana zvichita ndaikumbira kuti mumbotaura naBlessing. Blessing ndokubva aitonganzwisisa ndikati unoziva tabva kuroorana but hatifaniri kunge tichiita sei tichinetsana nenhau dzekuti uri kunyika isoni uye mari yashe kutoti ndiuye kwararani. inini anombobvira ndaramba. Hama dzangu hadzina kuramba kuti ini ndiende. Takanga tatokumbira ndikati kozi akaramba kuti tweets hadziti ndizvozvo ndizvozvo nyaya hombe chaiyo iri pekuti uri kunzi iwewe pane chinhu chakabuda pauri chikati iwewe uda kutora mukadzi wangu kuenda naye kupi. Zvakaitika izvozvo?
nhau yekuti hanzi chakataura chikati hanzi ndoda kutora mukadzi wako iye ndiye ari kuzvitaura nekuti hazvina kuita sokudaro. Chakaitika ndechekuti Blessing akasvika pamusha pedu ndobva apusha dho akauya ne1 wandanga ndisati mambo ndopandikuda kusvika kuti ndikutsanangurira. Iwewe haungatauri kuti hazvina kutaura because ndiwo wangabva saka wakazozviziva sei ndosati kuti izvozvo iwe hauzivi vanhu vakanga varipo ndiwo wakawikinesa zvawaitaura iwewe wakabudira saka iwe haukwanisi kuzviramba izvo kana kuita sei kuzvibvuma because wanga wakadii wanga wakabudira but nyaya yedu pairi haisi kweso handiti nyaya yedu iri pekuti Blessing muruti ndimukadzi wangu but ndiri kunyima mukadzi wangu ndopane nyaya zvimwe zvese yakura zvizotora nyaya iri pekuti Blessing wangu ndimukadzi wangu asi ndiri kunyima chii ishuwa here yataura kuti hamuna kumboraramisa right. Saka iwewe uri kuti chii nekuenda kwaBlessing kumba kwaBlessing? What are you saying? Ini nangu kutaura chokwadi nemaitiro akazondiita Blessing handifungi kuti tinonge tichikwanisa kugarisana nokuti dai mama ndikomukana kuti nditsanangurire zvinhu zvaakaita. Zvimwe zvese hazvina basa izvi zvatangotaura zvawatotaura topedza kuti iwewe hauchadii. So kana yakadaro we cannot force you kuti enda kwasuri and the reasons why iwe usadi ndounodii. Saka pazviri kutaridza kuti marriage yadii yaramba isati yatanga. Saka because of that nyaya iri kuti munongofanira Blessing mari yako hauna pekuti ungori wakakwana kana wangoti munyepera kuti usati wambodai uri zvaungaotsvaka iye Blessing odii asi mupei chii ende because issue yandisina kuda yekuti mautomutaura kuti tauda kutokuramba kuti akupa dhora hazviiti. Ini ndosati kubvunza because this thing ndechako iwewe Aisha naBlessing muri two handiti kana iwe watoti hauchakwanisi then wamwe wese nyamba ukataura wakadii hazvichinje Blessing uruzvinzwisisa ndachinzwisisa pamusoro ndachinzwisisa mama. Saka nyaya iri kuti inini muri two zvisingachaiti hazviiti hazvidi kuyaka ichazvikwanisa saka nyaya iri kuti Aisha handisazuti ane mari ndisekubheni here kana sekuJohn mari yakaziri azi mari iripo yakachengetwa imi dzoserai Blessing mari yani pamusoro pane imwe point yanakangana vati vaiti bamni vaya but Leroy is the brother Aisha because they have different fathers. With Leroy na Aisha they have different fathers. Same mother different fathers. Asi mari yese hanzi yakapiwa mai ndokutaura kwabamini anza ivavo vacho nyauchi vanzi vanyauchi ndo vakataura zvese and conservation yacho ndinayo foni yacho yese yandakataura mbuya yes andikanyaya maizwa kuti vana vatadza kudii kuwirirana zvanga rikuda kutanga zvandofira mukutanga izvo zvafira mukutanga nyaya dzakuwanda kanzvi so nyaya dzaakuwanda chingoti raiti ndicho kuti waziya kwake waziya kwani ndikuti musarambe muchita sei musinetsana
ndizvo kuita mune zvekutaurira mbuya wangu zvekutaura ndandinazvo dai maizomira zvakawanda pakutsanangura kwanga kuchiita blessing kuti mwana wakabewa akataura kuti hazi mubereki nemukadzi ndiwangu kana kuti chii anga ari kunyepa zvaanga ari kutaura ende uye munhu akasakisa kuti mwana asatomboenda handi kuti mwana anga asingadi kuenda pekutanga nekutanga mwana waida kuenda asi tine maaudios uye matare takaita tine maaudios ekuti dai maimbozogona kumateerera maizonyatsa kuona kuti dambudziko rakanga rabva kuna blessing nekuti kutanga kuna blessing even kuroora kwake chaiko chaiko kwanga kuri kwekuti mhaisa iye ndiye waitotipa madetsi mazvizwisisa ende takaona kunge miedzo wakaroorera miedzo kurapa nekuti takuda kuchizotarisa uyu blessing handi kutanga kuroora Aisha basa hasi kutanga unotaura achikunonamata asi une mukadzi waakaroora waakaitisa dambudziko fanika raAisha kudai waari kupa mapisodi kochizouya even akuroora takazodiscover kuti wanga ari kutogara neumwe mukadzi 2 weeks before marriage muri kuzvizwisisa zvakaita kuti isusuwo titarisawo kuti mwana wedu uri kuenda kuri safe here nemapopotera anga achiita mukatarisa maaudios anga achiita nekupopota ndakaona kuti mwana hazvingakodzeriba kuti aende kuna blessing nguva yacho nepamusana pezvinhu zvaanga achiita ndozvakutaura kuti mbuya dambudziko rakaitika harisirei ndizvo dambudziko nderaAisha nekuti Aisha hausviki pekuti vanhu vauyesvika umusha kuti wabhadhare mari usingazivi kuti munhu anoda kubhadhara mari munhu akaita sei anogara nani zvakambomira sei because munhu aifanira kupa information about this guy ndiAisha munhu aifanira kuita kuti decision yekuti munhu osvika here kana kuti orega ndiAisha saka tononga because mbunzoyo pacho vanhu uripo kuti Aisha totora here mari yemunhu Aisha oti torai hatiti obva anonga kuti ndaenda akone kuti kana kasvika wakadzi 20 ndazvida ndokunonga kwemari because mistake yo makaenda kunotanga kuita background search matambira mari yemunhu imi munhu maana yaka nokuda kwezvaanga achiita zvacho aiwa ndozvandikutaura kuti makaenda kuita background search palong time you suppose kuti makaita background search musati matora mari yechi yemunhu akamurona ipapo ndimoda makangoti Aisha izvo zvidi azviita ende mukaona angamuna ndizva ende mukaona because mukada kuti mimi muti angari kutifosa azviiti izvo hakuna mukwasha anobva aita simba rekubva ati vanoti zvana ndikuya mangwana wobva atoti uyako uya imi muri muridzi wechii koto tafoswa hakuna zvakadaro ende chimwe chinada kutaura even zvana tete atiti wana tete panorohwa mwana panonhongwa mari nekuita sei zvese anditi pane nyaya wana tete vanonhonga mari anditi wana tete vanonhonga mari pane mari inozi mari yebhegi mari yesutukezi yemonaki anditi mari yemonaki ndei mari yemonaki ndei kurongedzera chii mwana kumuperekedza kuchii hamungati after mapedza kuroora moti taakuda mari yetransfer hakuna zvakadaro mari yebhegi wana tete wakanhonga ndochiwani chatoziva kuti vana tete pavanonhonga mari inozi mari yechii yemonaki yebhokisi ndiyo mari inoendesa mwana iyi nemapoto zvekuti mwana anosvika pekutangira zvese mari inonhongwa ipo papa saka ndoti mai isusu ngatisanetsane zvakawanda handiti now that you know kuti mwari akubva akuvhenekera yobva akurachidzira kuti blessing haiti chingodzoserai benzi mari yaro riende kutsvaga aro umwe aisusu hatisubhokana mari yacho mamatiidzosera rini end of August tinenge tichimupawo mbichana uyu sekuru haakadzi yayarishanga kuti ndineyeni anga ati mari iyi ngakachekera plus isusu the reason why muruti mimba munosazvitotaura musakontradikti nezvamunotaura mati makaita background search mukaona kuti munhu haiti haakwanisi kuita
makwanisa kuona kuti mwana wenyu akwanisi kuenda matika mauto asi mari iyi makai mari yake makai asi imunhu zvakuti haasi hamuda kuti mwana wenyu aende hamune isusu zvatingoita chete end of August kusva 30 August mupei mari yake pamusoro mambo mambo angu ndoda kumbobatsirwa mbichana nemi neruzivo rwenyu panyaya dzekurerana hongu Blessing wakauya tikagamuchira pfuma yake asi munhu wese anoziva kuti papfuma panewo maprocedures anoitwa ipapo ekuti hapana munhu angangochengeta mari iyoyo kunze kwemari yatinokonsida pachinyakare nyaya inonzi yerutsambo anditi ndo panotangira rora tiri kuti isusu baba wacho haapo mari yake makati makachengeta which means mari iripo pachiwanhu kahamboyi mari ba musati masuma baba mudzi wemunhu kuti mari yatinayo imari yakati mari iripo kana makutora nyaya kuti mari makaya that's something else then you're supposed to send the girl pamusoro emambo mari yatiri kutaura inenge iri mari yerutsambo ndo mari hatinga izwai mambo wangu hatitauri nenyaya yerutsambo because Blessing hazi mukwasha wenyu haina kana kubatama hanzadzenyu haina kana kubatwa chii hazi mukwasha wenyu Blessing haasi mukwasha wenyu saka muda kutanga taura nyaya kuti mari yake matekenya ndebvu nechii zvese akatekenya ndebvu dzayo dzipi dzakatekenya mwana wacho unaye ari zvanga dai kuti akadhemeja mwana wedu atazvinoblessing unozwa wakainjoya from the girl inapana iwo Blessing wacho chinonokawo futi tonaotenge kuti iyi mhuri ika iyi iri kushandisa mwana wayo kuita basa rekutotorera varume mari vakutoita bhizinesi rekutotora mari vachiita achina kana pachiuti anditi haasi Blessing ati handisi kuda mukadzi asi mukadzi ati handichakwanisi handizvo zvinhu zvakatosiyana izvo kana mukadzi ari ati handishakwanisi it means kuti nyangwe mari yaakanhonga achiti ngaadzose mundiro nyaya yese yekupimbira kupinda musha dzosai mariyo because ada kupinda musha kodini iye mati hasi mukashamba adotengenya ndebvu dzako anditi adozitekenyerei ndebvu dzako izwa shamwari kana makaya mari endai motsvake mari ende mukaona muri kuitana kuti musaende maihamari bamba pamusoro emambo aiwa chizwa shamwari ngatidaiso isusu takupai nguva yakatoreba kubva pesapa end of July muchahora end of August muhora futi ainenge yakwana 30 August inge madzosera munhu mari yake mari inodzoswa kupichanga vanodzosera mari inouya panapa izwa bambo rusambo handiti zvanofanira panotambwa bhora handiti panotambwa bhora patone mutemo wekuti bhora risati ratanga pane 15 minutes dzewarm up why 15 minutes dzewarm up is because you need to condition the body usati watanga umhanya bhora it's a medical condition handiti it's a medical requirement yekuti munhu ngatanga ite warm up asati atanga kutamba bhora handiti zvimwe chete parora tisati tasvika kurutsambo tinombogadzisika tuti matekenya ndebvu ndabvesa ndifo yapo mapokeza dumbu uriani wabva nepi waziya sei musha wangu wamwakaziya sei mwana wangu nechi iwo mwapo iyo kuzoti aho tabvumira alright chiroora manje chiunza rusambo asi hazvirevi kuti
time allocated kuwarm up haisiri nguva yechiri part of the game, is part of the game. Kuti 2:45 warm up, 3 o'clock main game starts. Sasa hiyo ndio kwa mwaka inataka kurunye baba 30 August moya mpata mali ande inatia.